Hapana asina kuita body view pavanhu vari apo. Wese wakaita body viewing vanhu vari apo. Eh. Wese vanhu vakaita body view. Imi mamuri mberi panhamo. Makaona hama iyi. Yanga yakakwara pano. Wanga akandofukurwa hope chete. Yanga isina kukwana. Hatina kuona kukwana. Good. Iwe tete wakanga uripo. Eh, nani? Wakaona hama yako yakakwara pai. Haana kufukurwa mwiri ba. Takaona hope yakabatsi. Mwiri wese udzika kudai hapana chamakaona. Good. Mapedza penyu. Hambai mimi wana baba. Right, inini ndine pekuti ndakamuona uye kuti ndimuone kwacho yakava nyaya yekuti sabhuku tatakasimu wanga aripo takatoti sabhuku mwana wenyu uyai mumuone saka takatovhura sabhuku achidi achiona ndo maonero andakatoitawo nekugutsikana kuti uyu munin'ina wangu Nendawa yesabhuku akazonyora kuti akafa nemalaria. Ndinzwisise ndipindure, regera ndipindure ipapapo kuti anyore izvozvo izvi. Good. Zvakabva ndini. Ehe, regai nditsanangure. Ndini ndakaita izvozvo. Good. Nyaya yakaitika yakawa yekuti wana wakasiiwa wasina mabhedhi. Hapana burial order yandaona. Wana iyoyo wanga uri wanga ari grade 6 kuda kuenda grade 7. Tochidii? Hatina burial order ratadini rataona. Tiri kutaura tiri pamba. Ndakasvikira pekutoona kuti hapana apa here. Hawana kwavari kuenda vana vacho. Regai ndiende pana sabhuku uya watakavhurira achiona bhodhiya. Sabhuku vana vakasiiwapo wayawa. Apa wakanga wakasiiwa wari wairi. Asi panguva yatata akutaura pa patodhonza nguva yekuti patobarwa wechitatu wanga akasiiwa iri nhumbu. Ndikati iyozvi pane wechitatu. Hawese hawana chi mabhedhi. Kazi mutemo unoti hapadi kupera 2-3 weeks munhu awigwa pasina chi death certificate. Ndikati zvino death certificate racho ndoriona sei? Burial order hapana, ina handina kupuhwa burial order. Nguva yadini futi yareba. Kukazizwa tinochigona kuita toda kuyamura vana. Ndakuchisenze chitupa unacho here? Ndikati chitupa chake ina handina kuchiona. Kunze kwechekumozambique iyo dai ndaziva kuti ndiyo nyaya iripo ndauya nacho chekumozambique chacho ndinacho. Ndinacho ichokwadi ndinacho. Ehe, hambai pachokwadi ngatifambe. Dai ndaziva kuti ndiyo nyaya iripo ndauya nacho. Ndikati chekumozambique ichi chiri apa ichi ndicho ndakaona. Asi chake chaicho chaicho ini handina kudini kuchiona. Chandiri kugona kuona kumba kwangu semwana wandakaganga ndichigara naye ibhethi rake. Kanzi mataura original ID chaiyo chaiyo uya ine ichocho ndisabhuku. Wakachinyora tsamba yake iye zviri zvekuti zvireruke kuti waone chii. Ndio paakashandisa kuti munhu akarwara kwe 2-3 days chichi kutoona kuti nhoroondo ikareba hapana mabhethi ari kuda kubuda. Anyora zvinhu zvake zviya zviya izvi. Kazi zvinhu zvandanyora umu ndanyora kuti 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 kuti. Wakandidzadzisira iri nyaya yekuti tsamba yake wanga ari kuda kudini kuvhara. Kazi ndo zvandanyora umu. Kana wakuzobvunzwawo ndashandisa izwi rekuti wakarwara malaria haana kuwanika mukana wekuendeswa kuchipatara. Horaiti, horaiti. Ndaenda kumabheti ndakatodaidza mai wake tsamba iya ndana ndikadaidza mai wake iwe ngatiende kwa DC kumabheti ndine matsanzirira andadini andaita. Tasvika kuya kuya uku ndikati andinoda mabheti kwakatanga uziona i registrar. Takapinda muna registrar mai Mukome ndichotondera nezita handizivi kuti uchipo here kana kuti hapasina. Ndiye watakaona iyeye. Ndikati ndauyawo asi ndazina wakomana wari umupinda umu. Ndine tsamba iyi. Kazi ndiyo yasaka mozipinda yomu ndoti dai yanga isiri tsamba wangoti tipei zvakati zvakati. Zvino kana muine tsamba unzei tsamba yacho. Wakavhura tsamba wawerenga zviripo kukanzi saka mune ma Vanovati chii yekubarwa aya? Birth record. Munawo here? Mai vacho akati ewa iri ndinawo, eya kakadiki handidini? Handina. Kazi saka ese tinonyora, asi remudiki wacho tinodini? Rinosara pano. Mozouya imimi mai wacho, tinenge ta uyu baba unenge apedza pake. Ichokwadi zuva iroro iro takabva taane death nemabirth iwayo mairi euyu nehanzvadzi yake. Rimwe racho rechitatu remwana wanga azoteera kubarwa ndiro rakazi imimi mai wacho mangwana tiri kuri munokurira here kuya ukazi haa handikuriri nokuti ndiri kuda kuenda kure kuenda kwadada wanokuziva ndokwaida kuenda kazi apa ndinoenda kwadada nekuzouya kunoku handidini handibudi kazi saka chizouya iri zuva rechitatu racho ichi ichokwadi wakazoenda akapuhwa futi chi bhepi riya riya ndakafunga kuti ipapo covered handina kuziva kuti pari kutoparwa mhosva yaakutaura iye kuti ngei pakazi handina haisi mhosva baba handina kuti mhosva ndoda kuziva kuti nei Nyaya yakaitwa munhu haana kuti kufa pazi- zvakanaka bheti harina kunyorwa rakanyorwa zvisizvo ndo zvandaida kuziva kuti chii chakaita handina kuti chakaita mhosva. kuti rinyorwe kuzi malaria two days chichi inyaya yekuti paa pasina evidence yekufa kwake hatina chata takabata chatakaona kuti ichi chinoita kuti totore Pamusoro mabheri kunze kwebhethi rababa wake uyu imimi muri sabhuku mwana wenyu akapinda zvakanaka here pabhodha kana makashaya nhoroondo yekuti aita tsaona zvikanyorwa pepa mukariona akatsanangurwa kumadhokota pepa mukariona hamaishaya birth certificate munhu apfuura nepabhodha regai ndipindure ipapapo Zvaita sekunge wanga ari kuda kuzvitaura zvichida watadza matsanangudzire asi otherways tsanangudzo yacho baba mafambiro akaita pabhodha nekuti chokwadi chamazozivi kuti kubhodha kwako kwakadii ndoda kutsanangudza zvandakataurirwa ngokuti atagara hatina kumboenda kubhodha handitokuzivi handiti ini mubhodhi yasvika wadini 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 wauya naye wauya naye tsoke uye haana kuuya ega wakauya newakomana wekumozambique wairi wakati ndiwo waishanda neuyu ndiwo wakatondibatsira mafambirwo emurustingburg ndati sikamuzivi uye nepaakatsikirwa ndiwo wakanditsvitsa horaiti zvazodini kazi tatoita two days tiri pabhodha Nyaya iri yekuti mukoma wangu ini ndandisikaziwi kuti akasalenda chitupa chake kuMozambique akapuhwa bhiriyeti iyi ndo mabatiro andakaita chitupa ichocho chandiri kuti chiriyo ndikati chivhaunza kuno chauri kutaura chacho chakanzi ringisai derek nepasipoti yacho ndabata chitupa chiya chiya ichi ndakati ichi chitupa handisiwo chakudzokesera taakuda chi matsamba kazi matsamba ndakatotorerwa pabhodha nokuti ndainzi munhu uri kuenda kumozambique icitizen rekupi rekumozambique ndio pataurwa natete kuti wakati ndatiza izvo taitaurirwa tatisiko isusu pabhodha ndazotoona kuti panapa handina kwandiri kuenda saka ndangosimudzawo mota yangu ine kwaudini kwaupinda muroad ichokwadi kuti wakasvika achitoti mukaona pakusvika mapurisa panapa ndasandura kwaida kuenda bhodhi yaida kuendawo mozambique ini kwakuuya nayo muno mutumbi wenyu wakabva nekupi kujubek uko kubedbridge ehe saka kana wanga wabva nebedbridge aitorerwa chii mapepa ekumozambique aingopinda kane muno muzimbabwe achiuya kopinda nepabhodhari iye ndizvo akatotaura kuti ndati ndiri koshandisa ndiri koshandisa forbes saka mapepa anotorerwashandisa forbes iyoyo iyo zvakanzi kwete iwewe nzvimbo iri kuda kuenda munhu pinda ngeuku inini ndati haku ndikuziva kutsanangurirwa handiti saka paatsanangudza tete apo noti wasiya watadza kunyatsa kuzvibuditsa asi ndizvo zviripo ja oraiti eh, ndizvo zviripo pamusoro inini regai tinyarare hangu ihama yani yenyu asi chandinoziva ine pano mupari handizvoba zvitunha zvingani zvinopinda nakubhodha uko zvichiuya zvichipinda futi neapa zvichienda mazambique mapepa anotorwa anotora kufa kwemunhu anozofamba sei munhu wacho kana matorerwa mapepa anozofamba sei munhu wacho kutorerwa mapepa kune nyaya dzawanga waona kuti hadzina kufamba zvakadini kungoti eh, muri kuzivana paukama ngezvemumba mani menyu isu ana tototo Tinokwana papi? Asi chanda kuti ndikutaurirei, mufi anondiudza kuti handina kufa zvakadini zvakanaka. Saka zvandakuita manje, tambo yareba. Inini ndakuti mufi muye naye sadza, nyaya yake ibude pai pachena kwamuri weukama. Handizivi kuti papi pamwana waani, handizivi baibaba izvi ndizvo ndakuita manje handizvoba vanonamata munamate maningi nezvokufa kwemunhu upi uyu wanotsanya ngatitsanye maningi nezvokufa kwemunhu upi mwana uyu haasi wrong imimi muri kumubata wrong anoda kunzwa nekuziva mafiro ababa wake kukura iri nherera haisi nyore zvimwe zvamutotaura izvozvo zvekutanga kuti akazotiza pabhodha autotanga uchinzwa nhasi ibaba asi zvamamusingabuditsiwa ngei mubvunzo waanawo nanhasi kana ini ndinawo kana imimi munawo ende da kukusiyirai kuti chifambai nemwana mutsvage kuti ivhu rakatorwa paguva rakaende kana muri vanhu vasingazivi vasingazivi kufa kwehama yavo ndati tsvagai ivhu remwana wenyu asi kana muchiziva mucharamba makagara kana shuwa muchipfugama muchinamata chitsvagai ivhu remwana wenyu kuti rakatorerwei ende chaita kuti inini ndipatokonye chii dzimwe dzese dzenyaya dzemumisha menyu dzemanyoka enyu dzenyu dzenyu dzese dzeutsotsi wenyu handina basa nazvo bai zvimachira zvenyu neurapi hwenyu hwechitsotsi hwemumisha handina basa nawo bai asi ndatsika ipapo kuti ndati handishandi basa iri munyika yamambo mutasa vasingazvizivi Yechituye kumakuwa changamire mbiri. Ko imimi kumakuwa kwacho ndakuda kumbokubvunza iyi apa matsanangura madhodho dhadhadha enyu ndanzwa ko ndida kudzoka chiremba pamati muda kuti inini kwandiri hanzvadzi pamati ndida kuti hanzvadzi yangu ihenesu isusu pamwe pacho seni ndakazvimirira handitotendwi imomo hanzvadzi yangu yobva yauya pandiri ndotambudzika ndikauya ndizvitaura kana mwana wacho uyu ari kurambirwa inini ndozouya ndaona tsaona hanzvadzi yangu inotadza kubudira paiyo pandiri panapa ndingotendwa here kana ndakuzosangana netsomutsomu nehanzvadzi yangu mati hanzvadzi doti ibude tiye nayo sadza ngoti tiriwe ropa irege kubuda kana kwangu True. Chiremba, ini ndinoziva kuti mambotaura kuti hanzvadzi yangu ine kutaura kwainoita newe ichikuudzai kuti handina kosha, handina kufa zvakanaka. Ko kungochibvondora hanzvadzi yokuda yotaura. Tadzokera futi paya paya. Mirai wana tete walipo nhasi. Iye wana wana tete pamusoro. Musi wandakauya mumusha makanditiza imi. Ndakumbopirawo imimi. Todii nezvekufa kwehanzvadzi yenyu? Ivhu rehanzvadzi yenyu rakatorwa. Chindipaiwo chipanga mazano ndimi wana baba. Umwe wenyu ari apo, uyu ari apo, umwe ari apo. Chirongerewo kuti toita sei? Iyo dai iri kubvunzwa iyi. Hama yenyu yakandiita kuti anofa zvakanaka ba. Saka tiite sei? Toda kutonzwa imimi wakuru. Makatanga kuona umhandara hwenyoka neshiri. Makatiza musha. Hatina kutiza isu. Hanzi todii? Makatiza shuwa. Makaramba. Aiwa makatiza. Kana zvine izvi matouya kuno kudare nekuda kwamambo. Muri kutonyunyuta kuti tida kuenda tine zvirango zviri kumberi. Matouya kuno nekuda kwedare ramambo. Mukomana ungandiudza kudaro. Ha, mungandiudze ini kana. Saka muri kuti tiri kunyepa here kuti tatine zvirango? Hamusi kunyepa bazve zvirango munazvo zve. Saka tombobvunza kuti izvo ivhu rehanzvadzi rakabaiwa muchaita sei? Totobvunzawo imimi mune zvirango. Muri kufunge nezvevhu rehanzvadzi yenyu? Nezvirango zvenyu? Isusu takamira pakuti sabhuku wakataura kuti kana auya koita choto. Sabhuku akatopfa, choto hachisizofa chaitwa ba. Utsotsi hwakatoitwa. Kwatova nemakore nemakore. Inzwai makore ataurwa aya. Hapana chiri kufamba. Imi makamirira choto saka moti choto ichauya. Aiwa, kana imimi muri kuti kwazi ndiri kunetswa ngehama yenyu kuti ndakafa sei. Uchititaurira kuti wakafa sei. Inini handina kuti anondinetsawo. Asi ndakataura naye pandakauya musha menyu. Anondinetsawo ndakamutadzirei. Oh. Ndakataura naye pandakauya musha menyu akanditi sawira ina nofa zvakanaka ba. Wona kwaenda ivhu rangu. Raendepi? Rakatorerwei? Pandabvunza ipapo ndakavabvunza wese avo. Ndakabvunza tete nyarara ndakabvunza pane dare remufi riri kutaura panapa rine vhu rekumakuwa rakatorwa risina kufamba zvakanaka ba mufi vari kubvunza kuti ndokamatototo amurunzwa tete tete musapedze ngori pamunhu pamusasaba pari hama yakafa asi yamukosa njera baba anyika iye hama yenyu aya matototo amurunzwa musi mwanzwa vaimi Handiti makau aiwa. Hanzi muri kufungei? Inini mubvunzo wangu wandakupaiwa natete ndeyekuti muri kufungei chete neivhu rehama yenyu yakadini yakatorwa handizvoba ini ndakaramba kurishanda hakusi kutaura kuti kuregedza kushanda ndakashaya nzira ba ndakaramba kuti ndiende kunomutsa hama yenyu nekunoita zvaifanira kuitwa mumakuwa mambo asingadini asingazivi nekuti manga mambopindwa zvechitsotsi saka ndakati nyaya ngaibude pai mambo aite sei nemi muzvizive hama dzacho mochinyatsa kufunga kuti chaitwa apa chii saka ndiri kunyatsa kukubvunzai ndoni pfungwa dzenyu muri kufunga here nezvevhu rehama yenyu ende mubvunzo wangu wechipiri unoti sei mii muchingopungurudza ndobata makuva anenge asiri enyu bedu Ndiani akabata makuva asiri ake? Hamutozvizivi. Hamuzvizivi. Ane makuva akavakwa asiwo kune makuva. Hamusi hamuzvizivi ba imimi. Hamuna kuwaka makuva asiri enyu ba. Ehe. Makuva akavakwa. Ali ani? Rababa. Bama wakarani. Raroda kuwakwa ramai. Eh, pamaenda kuwaka rani. Ruva raenda kuwakwa rababa. Ndobva ndikubvunza kuti sei muchiti kana mapinda mumakuwa munoita chadzimira cheko waka makuwa sindingoba. Hapana wakaziva ba. Kuti ngerani. Mai regai ndimutaurire. Mai ndiyo akazotaura kuti ah, mabata guwa risiro ba. Iguwa rababa mukuru. Arikubvunza muda kudini hanzvadzi yenyu ndo kwese kwatiri kuenda kuna basa muda muri kufungeni hanzvadzi yenyu yakakusiyai Inini pano Chokwadi chabuda pai pachena. Chiremba makauya mumusha mukazwa kuti handina kufa zvakanaka. Saka imimi makabva makagadzira here kana kuti hamuna kugadzira? Makamirira chiremba asvika musha. Chiremba handiti vamasvika musha. Mabva maona zviro zvakanini zvakaminama handiti? Mibva magadzira. Handiti makagadzira? Ndakati handiendi bakumakuwa mambo asiri kudini asiri kuziwa Sabhuku asiri kudini? Asiri kuziwa. Uye vanhu vedzinza iri ngavabuditse pachena zvakaitika pakufa kwemunhu uyu nekuti munhu uyu ari kunyunyuta. Uri kumuka munhu uyu asi ivhu rakatorwe kunotsindika. Yoyoyo. Saka ndakachitanga kutokonya nhau yekuti ivhu rakaendepi? Ivhu rakaendepi? Sei muri kuti hatisi kupanaba, tiri kuungana, hatisi kupanaba, kusvikira sabhuku apfe. Ari kuti huya kuno, huya kuno, sabhuku pauswa. Ende nezvimutaura kuti takamirira zototo. Saka mutaura kuti choto chayakoitwa imi iro nyaya yemavhu yatekeshera pasi. Chakamboitwa chose chacho chishoma here muda chakaita sei? Makamborambirei? Ndochita mapenzi. Icho chakaita takaita ichochi. Tatisina kurongana tapimba kwechete, tasimba kwechete. Patakaenda kumarondera tichinoti ngatiunganei tifambe, takati tisiri kuwirirana here. Tikauya pano tikaita dare. Tapedza kuita dare pano tikanzi endai munobhuka kwamambo kuti kubatsira pinde mumusha menyu. Makazorambirei kuuya? Ndiwo mubvunzo. Inini ndakaramba ini. Chendakaramba ndicho ngechekuti chiremba makati uri kukanganisa vana vehanzvadzi dzako. Inini ndisi kukanganisa ndakasumudza maoko handina kusumudza maoko here maoko angu akachena handina zvandinoziva. Eh? Makati uri kukanganisa vana vehanzvadzi. Regai ndimutaurire chiremba imimi. Vana vese awa panyaya yei handiruziva kuti inyaya yenyi saka ndakati handizvizivi naiwe sawira chimbomira mbichana aiwa ndiri ungangonzi uri kukanganisa handiti ukanzi uri kukanganisa unotaurirwa mhosva yacho handizvoba hamuna kuzotaura kuti imhosva yenyu asi vana ava vauya kumba kwangu kuzonditora musi wacho regai ndikutaurirei vana ava vauya kuzonditora musi wacho Wakati tauya kumutora ndikati ah inini ndakazi ndiri kukanganisa handiti chiendai mogadzirwe ndichiremba kuti ndirege kukukanganisai. Iwe usiripoba. Ihe wangogadzira chiremba mogadzira. Ko kana kana mina mina iwewe ndiwe ndiwe tete ndiwe mukuru handizvoba wana uri kurwara hausizoti wana urwara neiba iwe bva wati endei mogadzirwe mega nekuti ndini ndakanzi mukanganisi Yes. ko kana mina Nokuti- zve mhanya une dzungu Hapana une dzungu. mina Handina dzungu. kana iri mhepo yakatanga kuna tete mukuru handizvoba ichibva pauri ichidzika pamudiki ichibva pauri ichidzika pamudiki unoziva sei wakati ngaiende kogezwa kutsoka musoro uchisara Handizivi chichiona chomutaura. Ndati kana iri mhepo iri kuteera kubva kumukuru handizvoba ichidzika kumudiki handizvoba ichidzika kuwadiki handizvoba toti mweya wanyadzitete uri kunzwa shona yangu asi uri kubata kubva kumukuru uchidzika kuenda kupi kuwadiki wobva wabatwa unzi aiwa mweya uyu uri kubata kubva pamuri uchidzika kuenda kuwadiki uri kukanganisa wadiki ndo matauriro awaita handizvoba wauda kugadziriswa iwe bva wati aa Chigezai kutsoka kumusoro musandigezeba. No. Ndati vana vakauya izvi pinpoint kuti muri muroyi. Ivavavo. Yes. Hapana vana vanga uri muroyi. Wawana. Iwewe ndiwe wakatotaura futi. Ndiwe wakati. Musi wa musi wacho. Ah, iwe ndiwe wakandinongedza kuti tete muri muroyi saka ndakabva ndati handiuyeba endai mogadzirirwa kuti ndirege kuroya ini handini chii zvekunyeperwa aiwa iwewe ibva wati ndiri kuroyika isi ndakati chiendei mogadzirwe ndirega kuroya. Orit, chinyararai mese, chinyararai mese, chiregai nditaure nana baba pamusoro iyi. Imimi munenge mune mavhi neushungu hwakanyanyisa, hatishandi so, mazvinzwa? Yes, ndinoita kushungu. Mira, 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 mira. Ndinoita kushungu changamire. Iwe wakumisa inini. Mirai, ndinoita kushungu. Vana avo vese ava vachiuya kuda kuroorwa ngevarume vavo vaiuya kumba kwangu. Ndikaenda nawo. Ivo vakomana ava, mire nditaure. Vakomana ava vachiunza vakadzi vavo. Ndikavaendesa kwapama inini. Saka nhasi wakuti ndiri muroyi. Gadzirisa izvi, gadzirisa izvi. Handipo. Chinyararai pamusoro iyi. Kundiita pinpoint Mira, eh, pamusoro iyi, pamusoro iyi. Chinyararai. Hamuna kuuya panapa kotishamisira ba. Eh, chimbo chinyarara ichi. Kana ndakunyararidza iwe. Ndanyarara. Handitanyangwi newe. Chiteerera. Iwo wana wanofanira kutanyangana. Eh, Wana wangu hawa ndakapara. Wanyarara. Pana kutaura here apa? Saka uchiri kutaurei kana takuti chinyarara? Ishungu kana Jesu akanera wanga rotengesa mutemberi. Hatisi kuchera matare. Saka chionerani. Aiwa. Mufananidzo wako uruzama kuti Jesu akasvika mutemberi yababa wake muri kutengeswa njiwa nekutamba nemakasi. Ha? Akaita shungu akatora mushama wakavashapura. Saka inini ndinorwadziwawo kana vachindiitira zvisina basa. Orit, izvo wakaregera kuenda ubva wanzwa nhau yehama yako isina kufa zvakanaka yehanzvadzi yako, wobva wanzwa kuti handisi kuenda kunyaya idziba, asi kune nyaya yehanzvadzi yangu iri kutaurwa, baba uyu akafa asina kufa zvakanaka. Satete wakazoita sei? Aiwa, makataura mumusha muno, makataura kuno here kana makataura masvika mumusha? Oh. Orit, zvakanaka. Iwe chitaura. Pamusoro idare, pamusoro iyi. Pamusoro iyi. Inini ndini umwe wacho ane guva rababa rakatemwa naro rakabatwa. Asi pakusara kwakwaita nababa wedu manje, paiti baba wedu ndiwo wanga uri murume, kwakasara madzitete edu aya ari pari zvinhu izvi ndo vanhu vandikuti vana baba ava. Saka mushure mekunge ivhu ratorwa kwakaita ndufu dzinokwana 3 consecutive dzakatungamidzana ndufu idzodzo. Saka rufu rwekupedzisira rwaita uku rwakaitika kumarondera. Tiri kumarondera ndo petakaisa musoro pamwe chete tese tanga tiripo nana tete nesu wana tese awa tese tiri wana tachenawo bvudzi takura zvoti hatitoshuvira dai Mwari vatibatsira taonawo zvinoti tizoidza na tete wacho iwawo. Saka tadaro takaenda paimwe dare takaenda rakambotaurwa mudare nezuro pane petakaenda isusu tisi semhuri chiremba chetakasangana nacho kumupostori abva ataura kuti no kuti ndikutaurire kuti panapa ndikutaurire ndinhingi panapa imuri panapa handigoni kutaurirai nekuda kwekuti muchazoenda makubayana ndopetakazouya kunoku mwana wedu akatanga kubatwa musikana ari apa ari pakati apa takauya tese semhuri pano uyo musikana anonzi grace uyo achibva abvunzwa kuna tete kuti tete imimi mwana muri kumuita sei papa ine nyaya yekuti mwana uyu koyo pane zvazvaitika mukati meimba yake iyi homba imba yake saka idivorce toda saka yanga another marriage yanga ida kuitwa nemwana achibva auya nemari mukwasha auya nechi nemari asvikira kuna tete Inini nyaya idzi ndakazodzinzwira kuno kungoti dzimwe dzacho so kana usinawo chekubata kazhinji kanyaya dzacho dzimwe dzacho haudzidini haudzizwi dzinokujamba asi ndini mukuru uyu ndi mukoma wangu uyu mhuri dzedu imbiri baba wedu isusu sekuru wedu ane munin'ina wake baba awa sekuru awa vedu isu sekuru vanonzi chada weawa vanonzi masai but vanhu awa manje ka vana baba one murundizwa zvaitore dai nyatsa kunditereresa vana baba one asi madzimai mangani maviri Saka sekuru Masari vakaenda kovaka kunonzi kwaChimuri kunzi kuna sabhuku wakadinawo wakashaika isu mata ta uya kuno kuchida huyo kwemakasvikira chiremba kuya saka mukuru wekumhiri uya ah wakomana uyu mukuru wekwedu akatanga ari musikana vapaya musikana vakazouya inini saka ndini mukomana mukuru wekumhiri kuno saka kana ndakatarisa vanhu tuwa tiri kumhiri kwedu uku ndo vanhu vanechiti vana baba vamunangini even kana usina kupfeka matrauza saka chiremba pawakati huyai kumusha uku ndigadzirise dare iri ndini ndakaenda kumba kwatete inini nevasikana vandakaenda nawo ndikasvika ndikakumbira tete kuti tete tokukumbira idare riya takataurwa nachiremba riya radini zuva radini mani rasvika nokuda kwokuti kunoku chiremba wanga wapinpoinda tete kuti mwana makamuita sei uyu Saka manje padaro manje pakatanga daka against isu natete taenda kumba kwatete tachabva kuti chiendai mupedzi nyaya dzenyu mega kumba kwenyu machona madzitete munawo madzibaba munawo juba pane nyaya yacho apa saka vana baba vedu vakabva vatora uswa ava vachibva vati hamusiri vana vangu wese wari tu ayo awo wanga wasipo ba takaenda kwatete ah ko imi pandakauya kumusha makadii Ndakaenda ku Vanhu vemuraini vakataura kuti mamuko. Ndakaenda kupamuchena. Mungotonga gumba. Saka makatoona Right, zvapera zvapera chinyararai pamusoro ipo chanoda kuti mubatsirane vasikana chinhu wani zvamakatoitawo ndozvakaitawo awa ndozvichaitawo awa awa nomuka wari wana tete mangwana kundoita henyu ndo wachazogarira vana venyu imimi iyava ndo wachazosara wari wana mai izvi zvamunoita izvi ubhombonya uhu hausenzi kuti vanhu ba kutonga kwamwari hakuzirika kuti anotanga neanosara ndiyani achakugezesai ndiyani zvamuri kuita zvinonakidza kufadza gen'a asi vamwe venyu ndine urombo kuti mabasa enyu achabuda kunyange kwamakaroorwa muchizodzingwa muchizodzoka ikoku kune mhandu idzodzidzi idzodzi imbwa idzodzidzi muchazodzoka mumaoko ayo nekuti uko kuroja uko handizvoba saka zvimwe zvinhu kana muchiita fundisai awa tsika imi muitewo tsika muchiziva kuti kwese uyu kwaari ari kuroja iwe kwauri uri kudini futi uri kuroja zvikaoma unodzoka kupi Saka ukaona uyo akudaidza ndibaba, uyo akakudaidza ndibaba, mukunaka kana kushata kwazvo, uyai tibatsirwe tiri pamwe vasikana, tizive kuti hinyi zviri kubvepi zviienda ngepi. Chandida kuti ndikutaurirei vasikana, mungavhaire nekufadza nyika nyangwe nekwamakaroorwa ikoko kune huriri futi huri kungoswinya huri kuti bvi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 . Saka isisu tinoti pachikuru batsirwai, asi kana muchizvida aiwa munoita nharo fanike dzamuri kuita idzi hazvina ndaba. Zvanakira kuti hama dzenyu dzese dziripi? Dziripo. Hanzvadzi dziripi? Madare ana mambo Mutasa aripi? Asi nyorai pasi dheti renhasi namazuva iri rinoda kurovera kuenda ka. Ndokuudzai chichaitika nhasi 5 years 10 years nyorai pasi zvichasanganika nazvo kumativi ikona kwawari ikoko. Nhau idzi dzichazobuda pai? Asi chandaida kuti vanhu vagadzire nyaya dzenyora ndo dzandaida kuti dzibviswe. Handina zvizhinji zvandinoda, handina chandinovavarira kwavari, asi chinoitwa nemuwengi paropa uchiziva. Asi kana uchichida unooneka nemabasa. Mafambiro emukadzi anoda kuhura anooneka pakazara vanhu vese kuti uyo mukadzi unode murume uyu. Akasimuka kubva uko kufamba apa anototaura kuti uyo uri pachiki uyo. Mafambiro emunhu anode huroyi anooneka. Mapindurire emunhu anode huroyi anooneka. Mapindurire emunhu asingachadi basa rakaipa anoita sei? Anooneka. Izvi hazvidi kushopera ba izvi. Shuwa. Handizvo. Panouya mweya yakadai aipuromisiwa kuti ndaakuuya. Izvo zvinogona kunge ndikutotaura soka. Pamwe ndiri yechi 50 kubata nhau idzodzi idzi dzichinetsa muwana. Munenge musingatozivi. Pamwe kutori newana wana vari kutogwina chaiko chaiko. Asi hamuzizivi. Pamusha Baba ndiye anopedzisira kuziva nhumbu yemwanasikana pamusha. Bhuku rese rakuzviziva kuti mwana uyu ane nhumbu. Bambo wemusha ndiye anozopedzisira kuita sei? Kuti mwana unenyi? Asi bhuku rese rinenge richizviziva kuti ane nhumbu uyu. Ishona hombe yandiye ndataura ipapa. Asi semhuri ndinongokubatanidzai ndichitibatsirwai. Zvisinei mumabasa ese aya, inini ndida kuti pamusoro pemufi yangu ndiye ndiri kunyanya kukana naye wandakaita kuti ndiunze nyaya kwani kwamambo nanhasi ndiye ndikuchema naye. Imimi semhuri manje ndauda kuti mudaiso, nda kuti mumutse hama yenyu, muchapangana mogara pasi mumutse chi hama yenyu kuti tiziwe zvizhinji, tiziwe zvakawanda zvakadini. Eh, tinoda ivhu redu rehama yedu kuti tizive kuti akamboenda kumasowe kupi, rakanamatirwa kuti chii, tambonzwisisa dare racho. Imimi wana tete manje, handiti munonamatawo? Tikati mufambire kunoku pamwe munokangana. Chimbofambai muuyewo nedudziro dzekuti ivhu rehama yedu rakafamba sei. Makambozvitsvakawo here kumachechi kana kubva pamakazvinzwa pacho? Makambozvitsvakawo here? Hatina ba. Ndini musina kumbotsvakawo vanhu vaMwari. Imimi nguva yedu nhasi uyu apfuura pamunozoti ivhu rake ratorwa munogara here pasi kakuti munofamba? Ndopaipa panga kuti hama dzangu dziri kundidini? Dziri kundiregerera. Mondibvunza kuti saka iye zvaakakutaurira ka kuti chii ari kupfukira iwewe. Ini asi kundipfukira asi kuti akangonditaurira chete kuti hama dzangu dziri kundiregerera ona zvandakaitwa sauyo ndikaona zvakaitika. Ndikazvitaura pachena. Pangu sasahwira ka ndakaita nharo handizvo kusvikira ndikudaidza masabhuku kusvikira ndiri kunza kwamambo. Pangu ndageza chii? Ndageza chii? Asi nzira iri kudikana ndeyekupisa kuti hama yenyu ipise. Izvozvi izvi muri kunzwa kuti guva rake rakadhirika, maenda kumakuva kangani? Muda kusuma futi ani kuti mugadzire imba yake inake? Chiri kukunetsai kuti mugadzire imba yake chii futi? Chikunetsa imari izvi, ngowamba kugadzira mari yacho unayo. Mari paroda mari. Pamusoro nyararai tete, kugadzira guva haro kuti rindonake pangade mari. Isu hatisenzi, vakomana vantu vangosenza. Havana kutaura kuti ndakuda kugadzira ba. Dai vakataura tinogadzira. Right. Pamusoro hama dzenyu mira izvi. Hama dzenyu hadzina kutaura ba. Imimi maendawo makuwa kangani muchionawo rakajeka. Muri kuonawo kokotsa umwe mukokwedzerawo vamwe. Maendawo kangani muchiona kuti hama yedu iyi mvura Tinozviona asi chekubata mumaoko hatina. Saka achagadzirwa nani? Ndichakumbira hangu mambo. Zvichaita. Zvichaita. Ko ndakuti tikumbire hedu mambo imi hamuna mari. Tokumbira hedu mambo towakire guva rehama yedu. Ha? Ndandoda kuprojekta mukomana uyu wataura kuti musikana uyu wakauya nemari ibva yarambwa. Ee, takati takataura mumba kuti ah, hazviiti ba musikana uyu une muchato. Imimi ndimi makataura kuti wakarega ngei kutambira mari yemwana. Musikana wacho une muchato. Saka taitambira mari yemunhu une muchato here? Imimi makatipindura kuti zvanga zviine basa rei? Zvanga zviine basa nokuti tete chakaitika ndechekuti muchato wacho izvozvi zviuri kupi? Hawana. Wakachekwa. Wakagurwa. Ndakati endei mogurise muchato. Iye wacho iye anga ane makore mangani? Ari kugara ega mwana. Ko muchato ukaita 10 years unetsa kudini? Muchato mwana wenyu anenge anobatana nini? Takati enda wotsvake muchato. Iwe uri kuti kwazi hauna muchato. Aiwa, hamuna Unotsvaka muchato kumakombe. Ini ndakarasa muchato ndikautora kumakombe. Ah, tete teererazve. Muchato hauna kurasika. Muchato haundodimbuki kundoti gwagwa. Pobva paita 10 years auya nemunhu zvakanaka. Shamwari zvawataurira namba moyo mamusozviziva ba handizvoba. Shamwari ka ini ndine nhau yemuchato. Chinomuka usiku chinomuka masikati. Handizvoba. Ndo mamirira aripo. Aiwa tichamira tese shamwari aiwa. Ndakuchiendawo kuhama dzangu totaurira nezve. Handizvoba. Izvozvo zvingatadzisa kuti mutaurirane here? Zvino mukamuti iwewe mari yako hatichatambiriba bvaenda kwenda kwenda bvataura uruba kumberi. Mwana anonzwa sei? Ini ndiri pekuti handitambiri pasina kugurwa muchato. Kana waita kutambira hawo vakomana, inini ndakazoita free ndikati vakomana kuti muda kutambira tambirai. Hamuna kugara pasi nyaya yacho the very day. Nyaya yakazosara ichizobuda mukwasha anga atodzokera. Makadiiwo kumbodzeya nyaya yacho pasa pakanzi kuti vakomana vanoti okudii. Eh, waitambira wairegerera kutambira kuti asi. Inga wanga uri mwana. Nyaya yakazara ikazotaurika. Mukwasha anga atoenda. Imimi ndimi makarambira mukwasha. Hatina kumbora. Ndaka ndinomuziva here mukamuri? Makarambira. Nyaya yakazototaurwa neumwe munhu wakomana ava ndokuziva kwakaita nyaya. Ko kundiunyeba idzi. All right. Atotirwadza. Pamusoro chimbotaura wako Sisavina. Ndakauya ndikadedza tete vakuru ndikati tete murume wangu ada kuitawo mari vakati ah regai tidedze ndobva vadeedza tete wataurira tete wakangoti no hatidi kana kumuona pano ndibva ndangosimuka bva ndanomuudza kuti shamwari hausidiwo ndobva atodzokera Nanhasi. Kuenda tsuro ndiko kuenda chi. Unongoramba zvinhu zvaanenge akataura. Zvese kungoramba chete. Wazobvuma zvipi? Iwe uri uramba kuti handina Ndakazoti ngauye hake Ini ndakatozozvitaura nokuti makaramba kuuya makarambirei. Ende ndiro handito nanhasi ndinototi muri tete makarambirei kuuya. Chero vanonya vakandivenga ndira basa nazvo ende vanonya vati havana zvavanotomboita. Chigadzirirwa kuti ndega handiti chiremba makauya hamuna kugadzira here? Tinoziva kuti chiremba angotsitika varoyi. Makagadzira zvomukatsitika varoyi. Saka nhamo yenyu ngei? Hamusi kuroyi baba. Makagadzira. Kutaurawo kwekuzvishingisa chete. Hakushingisa kwekuti. Aiwa pamusoro ichi. Ndiri kutotaura. Muri mudare ramambo. Handina handina uroyi. Pamusoro iyi. Handina. Pamusoro iyi. Dai ndandine uroyi ndandisingavaperekedzi kuti varoorwe. Ndandisingavaperekedzi vakadzi vavo kuti vadini. Right. Pamusoro iyi. Kuti Mazvita. vasvike mumusha. Chiteerera izvi. Tikati kuti pamusoro ika. Taakuvhara kutaura kwenyu. Tazvinzwa chef. Kumandani. Aiwa mukuru mukuru wemasoja tazvinzwa. Nyaya iripo ndeyekuda isu. Dzinza harimiri nekuda kweubenzi. Asi tinopfuurira mberi. Musha uchiwakwa vanhu vachienda mberi. Wanzwa? Asi nyaya iripo ndeyekuti pakabatsirwa pakabatsirwa. Nhau yandakasiya panzira nanhasi ndakaisiya yandakaramba inhau yekubata kuguwa kana kumutsa hama yenyu zvisingazivikani namambo sabhuku nemese muripo ende paifamba nyaya iyi mai mauda iso wana wachiuya kudare hamuyi izvo zvizvi kutoti muuye pano maita kudaidzwa nedare imi muri kufunga nyaya dzisina basa idzi muchikanganwa kuti tine ivhu rehama yedu yakaenda anizvona saka izvo mauya nhasi Chikomanai mowirirana kuti mafunga zvipi. Kana imimi mune batsiridzo dzenyu dzamunokwanisa kubva nadzo dzekumutsa hama yenyu bhora mberi. Aiwa ba, muda kuti timumutse bhora mberi. Muda kuti apabatsirwe bhora mberi. Aiwa ba, muda kutsindika bhora mberi. Handizvo ba? Ehe. Ha, nhau dzenyora ndinotamba nadzo. Ndinoziva magadzirisiro andichadziita kuti dzirekere kuenda uko nekuko nekuko nekuko. Uko kumunda kubasa. Saka munyasha nemurudo. Ipapo sekungasindoti pajekese kana tikuda kufamba kuti tigadzirise zvehama yedu yakafa tongofamba tese kawanda nokuti kumarondera kuti takazovigirwa mvura yatisina kuziva kuti yabvepi yakanzi yanga yedomwa yakabuda saka tikangofamba tese kawanda tojekeserana Icho chichemo chiri kutaurwa nemwana. Ha! Umwe munhu munoti kana muri kufambira zvinhu zvemusha munhu anozondonyuka nemvura ega. Chirudzii icho? Musha menyu munoratidza kuti mune kautsotsi kasvinu. Kamwe ka, ka, kana vanhu vakagara ukaunyatswa kuona kuti musha umu mune mune kautsotsi kasvinu so. Asi kautsotsi kacho kane zvakangotaura pashimanyika. Munofambira zvedzinza. Wongomuka nemvura yekuti ndauya nemvura yekuti tisafe. Waipiwa sei? Nani? Pambonzi kudii? Zvanzi. Kana ukadaidzwa muno mukabuda panze ukandika kuti dzoka ndifuke mushonga udaidzire mirai mirai chiremba mine ndaidzwa umwe wangu. Mutaure nyaya yenyu tiri kunzwa. Handizvo. Ko imimi ungazongomukawa nemvura yekuda mwaya paguva sei? Bho here? Ana tete, bho. Iyo futi ke. Mukuiona sei futi? Eh, inini. Ndini ndakadini? Eh. Ndaenda nemvura. Ini ndandifambirawo zve. Eh. Vamukere wangu. Eh. Ndobva ndabvunzisawo. Mwana wangu wakafa sei? Basa mwana wangu wakadini? Wakakwadzwa. Ngenyi? Ngeopo wakarohwa. Ndibva ndikati inotomunikadzi aiwa unoenda nemvura ndikaenda nemvura ndikavataurira vakomana dai zvazviri zveutsotsi ndisakavataurira ba ndizvo ndaiita zvasi aiwa regai ndimutaurire Ah, chimbomirai tete imimi makazosuma wana baba matopihwa kare mvura yenyu imimi ndimi mamafambira mwana wenyu muri mega wangu inini wekubereka aiwazve mwana wenyu kune ava ndewawoka handiti ava ndivana sekuru handizvoba saka kana mukaya chamaya mukawana chamawana sekuru ndiperekedzewo handizvo hanzvadzi iwe nekuti kufirwa kwenyu ndekwe uyu ndekwe uyu ndekwe uyu ndekwe uyu ndekwe uyu handizve chiwano zvachingoita Ko imimi pamakaenda kunopiwa mvura idzodzo wedzinza reropa remwana wamamuri kunotsvagira anga aripo ndiani? Manzwa mubvunzo wangu? Wedzinza reropa remwana wamamuri kunotorera mvura anga aripo ndiani? Papasina inini ndakatora inini wana wandaibvira wakuguchira kuti wana wangu dambudziko rewana wangu ndiro mwana anga afa ndewekwaani ngewangu wekuzvara imimi oh, mwana wehanzvadzi mwana wehanzvadzi o ihama yenyu yekunoku kudzinza iri rakagara panapa orit saka manje munoenda here kotora mvura yekuda komwaya paguwa nababa musina kuwataurira ndakawataurira pamaenda mese kumurapi wacho imimi pamakanga maenda kumurapi muchiopiwa mvura dzekoguwa rekumutsa mwana wehama yenyu wamamunaye woukama ndiani Papasina. Ndini ndandiri. Ndati ndandafambira zvikoro zvibva zvandobudawo handiti. Kana zvava zvabuda ndozvidii? Aiwa tete, amumbobatiba imimi muri munhu wemukadzi. Saka ndakauya kunana matotakura chombo chacho mauya nacho. Aiwa. Ndakati ndapiwa mvura iyi kuti tizodini tizozorepa ini pamusoro Mweyai ichachibvunza. Saka wakomana wakati hazvii. Regai ndikutaurire chiremba. Iyi nhamusi yatumbuka. Chamangwana tete handiro imbwa ndakawega mupinyi. Musapika teisiri yenyu. Kana mainzwa udzai wana baba. Imimi muri baba muri mukadzi. Ipai wana baba wadhonze matare awo etrouse rana baba. Kuitira kuti mangwana murege kuzobatwa nemhosva. Nokuti zvamunopiwa hamuzivi zviri mumvura. Hamuzvipupuriri. Kwete. E mazvinzwa ndanzwa ndichaotaurira wana baba. Ndozvinoita munhu akangwara. Munhu ane mutemo. Zviri pachena kuti nekwamakaroorwa ikoko munotonga musha. Ende dai pawana nepadzinza kapasaite unotodza imimi kudaro. But iwai pasi pemurayiro. Wana wenyu awa waroorwe wachifananidzwa nemi, wachiteera tsika dzenyu, wachiteera tsoka dzenyu, dzichirumbidzwa namabasa. Nekubhuku kwamunobva uko nyangwe muchishumira ivhangeri kune nyaya. Dai ndisingaiti zvakanaka wangodani wasakauya. Kodini kodi waroorwa. Zvino rengoita zvakanaka. Ndachida kutaura pekuti ivo tete pawakataura kuti ndafambawo vachifambira zvemwana wangu ndikapiwa mvura zvazvisina kuipa asi wakabva wazoti hapana anondidzivisa kudii kumwaya Rini? Dai paine makazviramba here nayo navanhu zvekushandisa Mukazoona ndakumwaya mwaya musazoshamisike hapana anondidzivisa ndo matauriro amakataura. Nyararai koyo kwanzi Tokauya achitaura kuti izvo ndapiwa mvura iyi zvaitika pa ndezvekuti nhandifambirawo zvechi zvemhuri yangu ndobva ndazobvunzirawo izvi ndobva ndapiwa mvura iyi kuti muende koshandisa pai paguwa paakauya achititaurira munin'ina wangu ndiye akatanga kutoramba kuti tete hazviiti kuti panongo pangangoshandiswa mvura yatisina izvo yandii takaungana panapa semhuri taifanira kunga tiri tese semhuri tochinzwa tiri tese towirirana yamauya nayo mega iyi hatete hazviiti Saka yakazoshanda. Anozoshanda. Hazvina mhosva. Asi imi dai ari muroora wenyu anongokuuyawo nemvura pamberi pehanzvadzi dzenyu maiti. Ndopandataura paya ndati ipapo ndandapapedzanga ngandirege kuchapadzokerera ndandatema nekusaina handizvo zvinoitwa. Kana matorinzwa dare redzinza uyai kuno hanzvadzi ndine zvandanzwawo apo handizvoba todini todini torinzwa tese tiri pamwe sechi semhuri seupangano hwechi hwemhuri aiwa ngatipihwei mvura tese ngatimwayei tese ndosaka inini ndakaramba kuti ndikupei zvekunoshanda kuguwa tiri tega mamuda kuzoti mangwana wakaita wari chi wari wega handizvo saka ndakati ndoda kuita mambo wachiziva sabhuku wachiziva baba wachiziva handizvoba saka ndadzosa futi nguva kunemi waridzi wechi wemufi kuti muri kufungei wakomana nekutorwa kwevhu renyu sabhuku akatosvikira kufa akamirira unzi chiremba chadini achauya sabhuku atodini afa hazvishamisi vaiti vachasvikira futi kundofa mundoti zvichaita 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 asi mwana wemufi akurwadziwa chenjerai Musabva mamutoro wekuita tutaba kuita nhiyo. Katatu. Kana rikanzi nhiyo inokura inofunga. Ndinoti dhuu baba wangu akafa sei? Chii chikumboitika pana baba wangu? Izvo wamwe wese wari kufambirwa wani. Ko wangu sei ari kusiyiwa? Idanho lipi? Izvo nyaya yabuda pachena. Wanhu wakaita sei sedzinza? Ndomubvunza mamuri kubvunzwa nemwana. Semafungiro angu muri wanhu wapenyu maifanira kuti mwanangu sorry pakutadza kwatiri kuita regai tibatire pamwe tono toita sei ndo zvinoita vanhu vanovaka chimusha saka ndichizotaura kuti mune mweya wehuroyi muhana vani menyu ngaubve mweya iwoyo nyaya ngaifambwe nayo iri kupisa ndizvoka ukanzwa chinosekesa hauti ndichazoseka mangwana ba ipapo ipapo wati mazino ako saka nyaya yabva kurevhu iyi tamba iperi. Musati tiri wana baba wemusha kungopfeka matirauzi ba nekundoti hapana unonditiba inini. Zvamunozviita kuti hapana unondikendenga ba. Wamwe wenyu mauya panapa mageza nezviminamato hazvishandi kwandiri ba izvi. Izvizvi inonsense kwandiri. Munoenda kopfeka kumba uko hazvishandi ba. Ini ndongofumura zvakadaro. Nekuti chakapa kuti ndizvitaure hamuzivi kuti chii. Dai maida kwakachena dai kupangidza nyora dzamunadzo. Chiendai munobviswa machechi kwenyu. Munozoita zvakakuudzai. Endai mobviswa zvinyora zvamunazvo. Handizivi kuti ndezvei. Nyora taichekerwa tiri kurwara. Taienda nana mai kun'anga. Tichekerwa nyora. Ini chiremba. Hapana usina nyora. Ndambotaura. Chiremba ini. Chiremba. Pamusoro yedu chiremba mataura kuti tinofanira kufamba semhuri. Asi chiri kunetsa apa chiremba. Teererai hanzvadzi yenyu kutaura kuno muri busy kutaura ikoko. Chiri kunetsa apa chiremba pane madivisions mapoka mairi varikuda kuti zvinhu zvigadzirwe nemwe vanonga wasikuda pa nekuti kutanga musoro wenyaya ndaifambira nyaya yekufirwa pozofamba nyaya yengozi yamakatitaurira nechikwambo nezvikwambo saka zvese izvo kuti zvisovheke zvinosovheka chirudzii apa ti nana tete wacho newamwe hatisi kutombotaudzana ipapapa kubva zvataita dare panze apapa mukazouya mukati memusha hapasi kuwirirana. Iwewe ukabvisira ukada kubvisira switi yako iri mukanwa unonzwa sei? Pindura. Ndikakutora pane nemukadzi wako waunopindura naye mugumbeza unonzwa sei? Ah, Tete, munhu akauya akati rambanei nemurume wenyu imi muchidanana munonzwa sei? Saka mufanire kushamisika kana muri kuti imi muda kugadzirisa musha zvinhu zvakanaka, wamwe wachiramba kuti hazvina kunaka ba. Aiwa zve izvo zvazvifanira kuvhundutsa. Zviri nani kusara ne3 wachifamba nebhora rakanaka, wanoteera wachazozviona. Ehe, mvura painonaya wamwe vanoti ngatirime, wamwe vanoti handidi, wane zvikonzero. Ehe, izvozvo futi zvinobatsira kuti muone kuti nyimo nenjera ndeipi. Munoziva kumira nawo. Chiremba. Eh. Ndanga ndo Wana wamanikidziba. Ndosaka ndawapa mukana wekuti chitsvagai wenyu chiremba. Sezvo paine nhau yevhu remwana uyu ka handizvoba. Inini ava kutaura chokwadi havadi kundiona ende havadi ba kuti tiite basa musha mavo waripo handizvoba. Asi ndosaka ndawapa mukana wekuti Chitsvagai waprofita wacho newe kwenyu handizvoba mouya nawo mobata wana baba wana baba uyai tiende kuna mutumwa winistejia handizvoba panhau yevhu rekupi rekumakuwa riya riya tazomuwana handizvoba zviratidzewo chido chekuti muri kufunga nezvehama yenyu yakatorerwa ivhu nyaya dzamuri kutora kuita nganganga ngedzeuroyi dzamuri kuisa pamberi but muri kukanganwa iyi yapa iyi Ngei muri kuzvikanganwa patoo nemakore 10 years 2007 kusvikira so muri kungoigarira. Saka inini ndikanga ndobvundura ndoti munozviziva kufa kwehama yenyu ndosaka musuri simudza musoro nekuti kuti zvikurwadzei mufambe mugadzirisa. Ende zveshuwa kana wanga asingazvizivika unofanira kufamba. Kana wachizviziva unogarira muswe dini dini panenge kugarira kwauri kuita. Shuwa shuwa nyaya yabuda pachena saka uko wazviziva imi mazviziva saka danho ramakatorawo nehama yenyu kuti tiri kurwa iwe pitikoti yako ikatorwa ufambire dhuku chairo iri ukaritorerwa panapa upedzi pasi iwe kosei wasina kupedza pasi nevhu rehama yako vanozviziva matsotsi handiregi kuwaudza ndototokonya ndowaudzira svoto Kana vachiti havazvizivi ngavanditaura kuti chiremba takafamba pamusoro pevhu rekumakuwa takaita so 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 so. Zvimwe zvese ngavasiye nekuti chinhu chanditaura chakanaka chakanakira nyika. Ndosaka ndakachiti mambo ndasangana nenyaya yakadai mudunhu renyu inoitwa sei yandikurira. Ivo varidzi vayo vari kuigarira nemhaka yei? Matsotsi. Musaye sauti neshuka nevhu reumwe. Aa, ah, shandai ngazvibude pachena kuti zvinhu zvimire mushe. Musafukidzire uriri muchiti ichisi. Idhorofiya, dhorofiya, idhorofiya rinobaya warume. Ezvinezvi muri bhizi rekutarisa zviri kutorwa nemafoni muchikomenda muri uko muchifonerana pamafoni kupikisana nedare iri kusatongouye baive mamhuza tichazvipedza mungozvipedza muri pimbwa imi chinyi chamapedza munoenda makuwa muchinowaka makuwa siri yenyu zviri pachena kuti mune mune mashaya euroyi munoenda kobata pasiripoba Batai kwenyu zvinhu zviswatuke, swatudzai matare enyu adini aswatuke aite muhwezva. Midzimu yemusha irimo ida kubuda kuti itonge musha, asi muri kuvharidzira ngemabasa machira etsvimbo dzewaridzi wedzinza makarasa, mukati muri kunamata kupfeka mabhandire ekunyepa. Kana usingamutsi mwana wehanzvadzi yako, Jesu hauna. Mwari rudo. Fe tine madhimoni tiri zvikwambo asi tinoita rudo tinofanana mukombe ndikafika kwangu ndoti o oh, mukombe shamwari bzutu iwo kudaidzawo kwako bzutu bzutu madhimoni zvikwambo zvinoita rudo ko iwo budai hatibude bamirai mirai titaure ndida kutaura pataura mukomana uyu kuti pane madivision handiti hongu madivision ariyo ava vari kugarawo matare avo isusu hatimbozivi kuti zviri kutii tete izvo hazvishandi chinhu pindai mune hama dzenyu kutukwa kunatswa chinonzi baba muroora akanyengwa pamusha nyaya inouya kuna baba wakana warumana nzeve nyaya inouya kuna baba wazwa upombo ukaitwa pamusha nyaya inouya kuna baba muchato ukauya unouya kuna baba Ng'ombe ikatumbura imwe ng'ombe yeumwe kudhibhi, nyaya inouya kuna ani? Kuna baba. Chinonzi baba mubvuri wechakanaka nechakaipa. Zvese unofanira kusangana nazvo. Zvino inini handidi bakuzara. Wanda. Yes. Havafanirwi kundidaro. Zvisingaiti. Pamusoro Zvisingaiti hazviiti. Zvino muchaona kuti munogara kunyika ipi isingaitwi izvozvo, isina vanokutosorai, isina vanotaura nemi, asi hama dzenyu dzinokudai, asi imimi muchadzida. Havandidi baba, vari kundigara dare. Havandidi. Saka ndinomanikidzwa kuda munhu usingadi. Ana tete tinokudai. Muri hama. Chimbonyararai zvemunzwe ka. Kama ugezwi nesuko. Muri hama dzedu. Chatinoda kungogadzirisa zvinhu kuti zvinake chete. Tiri hama dzenyu kuitiri muri muroyi. Ewe kudini? Kana musi imimi musi muroyi hatinomboti muri muroyi. Chatinoda kungoti tifambe tichenesane chete. Kuchenesana nani? Ah. Natete. Kuchenesana kutinyi? Ukama haugezwi nesipo. Tiri hama nehama. Kutinyi? Dai tete mai Maira, hamusi mukuru wedu here pana pano vanhu vese panapa. Tete mai Maira. Mukumbiro wangu. Tete hamusi mukuru wedu here panapa pano vanhu vese vari panapa. Muramba makanyarara. Eh, tibatsirewo because vana kutambudzika tese tingotambudzika so what. Muri kutambudzika kudini? Muri kuenda muigadzirwa muri kutaura kuti muri vana tete nana baba wari kutaura kuti tiri vana tete nana baba saka ngavaite kutaura chokwadi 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 chaicho chaicho patatanga dare rekufamba tiripo pamarondera mushure meumwe ari munin'ina wangu afa tichitaura tanzwa kuti imi kukura kwedu taindozwa kuti mukaenda kwamambo zvinhu zvisina kumira mumusha zvakanaka kukura kwedu kwaindozi mukaenda kwamambo zvisina kumira mumba zvakanaka mambo ungomupa n'anga yake kana kuti muprofita wake sa patakanzwawo maungiro enyu tichingovhurawo mawhatsapp mafacebook tikati omba omba kwazi kwarira tsoko vanhu vakagwegwedza kuseka padare akadido mukotsanjera mungomugona mari dzake imi mungomugona mukotsanjera tingoswera naye kwamambo uko tiruzwa nyaya dzake kureva kuti imi mawacho hamusi kutotenda ndodzoka kuna changamire uri pano kuti ngaatitsvagire vamwe tironge matare ngekuti mufi wamatauro it's obvious ipapa apa pamuri kutotaura ipapa watosimuka besides mwana wababa uyu wakafa wacho iwawawo watori pahondo futi wanotosimukawo futi tiri kutaura watakaona nemaziso edu atakazowigawo nhasi isusu wekumashure i takapendera offside tiri kutaura awo wakafa tiri kutoona wechimanje manje wasati watopera nekuputika baba Ndakataura kuti ini ndiri kuvhura kuti wafi wabude pachena. Hawana kunzwisisa kuti ndiri kubva papi ndichisvika papi. Waona kuhoira kwaita dzinza rese ranga rakagara apa. Ndinozvigona. Hazvirevi kuti ndakazvitadza mumusha menyu, asi ndine zvandakaona, asi ndine maitiro anoita sei andinoita. Saka musandityirire ba ipapo, ndinolibvondora, musatya. Ndai panze titaurirane, ndipedzere vanhu. Ndai panze. Ndochibondora, ndochibondora tete. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora tete.